Dari nyaenda kukimbia. Mandara muzani. Ndozi James Mbaru. Mama. Tese kuna wapata sawa. Kaisha kuna mganisho nikaikeshi. Yaenda kukimbia mkani. Siwapia wanapinda mjama wako. Lakini Na yaenda kukimbia dari mkani. Nisi na daizia. Kambo ya mwenye dunyani. Mbona katokufika kuni na hiyo Mkani. Awanzi tele ya iboni yake kujifunza lao na wake iboni na lao kansa. Anzi ngani ngumo. Abasini jege sana nyosi nzatwa tabapinda muda mao. ndio sawa mafinda kwa Ndio pinda muda mao. Sema hata mama. Ndekuti amfafunza bachiuya. De komite yakanda musoko taxis. Ndio sasa mungu. Wakatoya komite ya sabu wakatoya kapawa muda wao. Yokuba watu paro na mgano wakatunisha maro mwapauya nasu. Chigasi afutangirwa abachetawo. Sasa zozo lishamisa takara makore chiri musi wakapiyanda tusabura muda mawe. Tagara makore manga nelichi 2016 Pala nisheza chibogate. Kati salunguzo yetu mamuguli mamunda mama. Sasa kudige mimi. Muze yetu munda mama. Gati mutara shiwa yetu munda bima tukuli mama korezi ba mnando napamko ya pepe mchira liko munda. Chisakura munda imo. Ndeba daenda kuna sabu ndio tunataka paru. Sabu ndo ba atuma ba tani. Kama kizana na. Tinda muona tutara wana watu. Ali rongo Duva gawe wazani wani duva tsosera shingo kuna sabu kweti parutsa ndi ava kupinda muda mwana amusimaki parutsa saka duva waita nalo duva tunika fundo bazo imimi komiti ndimaka pavada mukapa umupatsa munhu ende muona kuti pari kutaura kuti akuda muda magwafi kufamba sei duva waya komiti duva yadzisa kuti shoko kuna sabu kweti parutsa ndi kupinda muda mumunhu Kama zira ndindezo. mchakato Tulishakusona tunashindwa kutukuza. Sabu jangu wale. amsiri za kwa komiti ya Ndio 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 sababu ngao wangu chezo wewe nini sana. komiti ya kiao Ai. Nyaya mnando kwa. Nyaya hiyo ndio tunataka kuona nje. Andizie baba ndio. Usasiza kaende huko. Njini madzimai awa kuti ndiende kuLens kuti ndiende kuLens isusu takapiwa mugani wechikoro ivo vanorima chiendao ini ndinorima chiendao ivo vakasvetuka chikoro kusvika muyadhi mangu kusvika kutema munda kutema imba inini ndakagumbuka varume vangu vasipo ndio vaitonitsvagiwo mari bhosi ndinomboenda kuchipatara ndakati ko naimi ko indawa zvaita sei zvakanzi munda wangu wandakapiwa nasabhuka ndakati isusu hatina kupiwa usiku takapiwa wakachena imi munorima muchienda isusu tinorima chienda ini zvakandigumbura ndakati nini hazvireve kuti kana ndakaremara nepfungwa dzese handizive pakatangira mugano pakatangira munda wangu nepakapedera munda wangu 5 hectares dzakakwana ndini mbonaenda kuna ndofa sekuru ndagumbuka because ndiri kushaudziwa kana kuti une urema hwangu here kana kuti anzi wewe muzikini munorima chii chamunorima neurema hwamunayo ndakati anzi ndiani ndakati anonzi munyakadzubashu anzi makanyara bikiro mukadzi wawo ndibva ndatoyanchudza wapi varume vangu saka ava mazi vakuti munda wese ndewani ndewanga
ndakambosvikapo ndasvikapo famira zvomwe ndichibvapo ndakatokomera uyu munhu apinda anyikosha kuna ini ndaingotaurawo zvangu kuti zvinazvoti nyaya ichi yakudai ine ndaisatomboziva ndine tsamba yakatora kumba handa kuzoti vanhu vacho ndivanga nditsamba yakatora kubva kuna ndofu saka ndoshamisa ndasitotora nyaya iye ndiyo iyi makasvika sinaro iripa paina idzi ava hautauri ava sina munhu vasati 1.something meters and asaoneka chikomo kasaka chikomo ndva kuchikomo vachienda nepamauka kugadzira dhunduru ndopasara pandakatosenda vaudza amai avo ndasisa kuziva kuti ndimi amai ndakasenda tigadzira ichi handina kutigadzira dhunduru ndakati ivhuye riri kuenda ronanovhara ruizi gadzira dhunduru ndasisa kutokuziva manje munda wacho unopuwa munda unopuwa 100 madudzokera kune vamwe adudzoka ndakataura ai nyaya yaipere vanhu inongoperera vanhu vavisita nzvimbo pana kansela nokuti ndopa kudhara akataura makoments ake asi anoda kusadziswa nenyaya ichi andakutotoda zoti nyaya ichi toyakudadinasa ngadaidava netsamba yacho kunoda kuvhizitwa panzvimbo pane komiti tozadzisa zvakomentwa nandofa pamusana pemunda asi ndikufudza kuti nyaya iyi yakatopera kudhara Francis Omsorema baba ndanzwa mzanzi vaitema ka chokwadi kuti makawanika muchitema akatikombera kuti taura amuparusa pakatanga kutowa munhu akakumbira munda wokuri kutaura kuti aiwa ngamira kutaura maitema here unakweza kutsanangura pakutema kwavataura makatema here ndinadaidza kutsanangura kana makatema imimi chokwadi chenyu hachisina kuda pachena because mutema makawanikwa muchitema mambo ndakapiwa muchisakura ndimanje makapiwa muchisakura kutema matema kutema maisa pamusoro changamiro atakapiwa kupa 2009 nzwisa shamani usakati kunoda kukuwiro nyaya iripo mese makapuwa munda ndirozo hapana munhu akatenga munda ina ndekupuwa ine munhu apauti awane munda wakakwara kamunda kuyakura karipo pane pambokuti unoona kunge munhu akakusaka usingazivi munhu yekutomuchenjeza rokuita miri naiwe usave nedambudziko rezvikuitika isusu tongobvisa nzvimbo unenge uripo nemhuri yako ava nemhuri yavo nekomiti handirozo sabhuku arimo toda kuti sabhuku wavo ndekansela chiyangwa akapita kutuma bhachi ndesabhuku ndekansela handirozo saka tiri kusvika panzvimbo tipe mukana wekuti tisvike panzvimbo sanetsika yenzo kukomblena magariro aziva imba yenyu kumusoro uko yava iri kumusoro kusaidi yava iri kumusoro kuchikomo chokusaidi kasi iwe unosvika muberere zvakaita panapa zvamungapota nainiroro papane bhenji neapa ndopane imba yababangazvakabeka kicheni ejinonge rechiweza ndozvakaita kamera nekalainda apa ndozvakaita chi pachainiro haisitobirikizvakatsanangura ndoenda kuchengamika nyaya yemunda wamutaura kurima padhuyakutasipidi vanenge kuziva hatirarame nokuitana utsime muzvimbo asisirizvo tinorarama tichiwirirana muno mamungu hatirikugara zvakanaka tinoramba tane mhiko dzakawanda makarwa chete mugona kurwazvokwadzana kana kutoisisa panero ichitoda kuti mugare zvakanaka hapana munhu akatenga nzvimbo isi tongoda kutoenzanise nokuti nzvimbo isitatement yese ofaleta rakonarembe ofaleta iminarwanga saka hapana munhu mese magara zviiriga saka tokogadzisai uye anogara zvakareva mazvita pangaenimero itsamba yechitu yamakapiwa imini yekutanga dzinayo panapa ndipei uyako itsamba yekukombeletagara mumunda vakavatsira munzvimbo yako yezveiwe havana kuvakira munda vakavakira munda mavo mavo saka iwo horenza
mwenye ipavu zvikuta kusakura chirimo akurasika chete akapuwa chirimo ukasakura chirimo vanochiita nezvezvitabeparangaporesi kamwanyorwando zvakabatana chapa ndiyavo sabhuka rinyora nezvifando yavo dzakabatana dziri tuzo varinyora ngendafambira farisa james don ndifambira nhava yevafaida chinyara neshekuti vanhu vatorobva vatoneshuma vakinyana retisine yava akapuwa ngiri episode ndinopo episode madzimai mese vakapiwa kupisoda kukoti kana adzimai angu ikunuka ndiripo izvandimaya munokadzi yangu hwana mparosi unondibatsira Vanoyananiswa. vanovazvainaizo iwagonotokandisokawa hanzi waona unozi wakutiswa mhosva hombe hanzi akonasa kumubvudza iwewe hanzi konasa munhuja kumubvudza akora ndo ndinonzi siri yakakura iye ngatinyorwa mapurisa kuti ndavaise ota indine yangu inyanyonzi mambo ifunga nyaya sezvairi wazvaona kuti ivo vanonepisoda pavakamuromusika senyama ivo unonopowa kuti vatuda kuti ite zvinhu ndara zvinhu zvizogadzirika ndainokurene basi kubudiza zvishanda and then wakuya maufaita zina isosi